Yes, Naya. Ayana Shaggy. My youth says my flash, my memory card. But Ayana Shaggy. Inini, they lived at needle. So, no. That was final. Ito tenderera. And the number is my flash, and number is my memory card. That is my final. Nito Zimdancehall, Njikatsgatson. Used to play with the late Jabi, Stereo 1. And Shaggy, there from long time. That is an Jabi, Stereo 1. But like nowadays, when I'm going to my flash, my memory card, it's not Nyado click plus sound. But I am Shaggy. That was some vinyl tone. There is a tone. If you ask that's the volume. That's the volume. Ask everyone. I was in the business from long time, yeah. Tyre is my vinyl, my records, yo. That was some very soon. Tanskambo, Shansama Flash, and the stuff like that. So do remember, we're still there. I am Shaggy, me there, so 24/7. Yeah. Yeah, me have the vinyl. You know my vinyl. You know one Etherton bini akatora rimwe big rangu raanaro. Ane big rangu raanaro. Faresha Mbare ane big rangu raanaro. Muffin start time ane big rangu raanaro. So I'm looking forward kuti idzore everything. Yeah, all right. I big my records. My records, my vinyl. You uti Faresha Mbare ane big rangu. Faresha Mbare aenda ku England. Achinotenga ma records. Akazoita ma records akwe wakabva atenga kupiwa. Ndakatora kuna Jabiga. Pakango when Jabi was passed away and did. Inini ma records esi ndakapiwa inini. Ndakapiwa ma records. Nani wakapiwa nani? Na Sandra. Mukadzi wake handiti sister yangu ine. Ndiakanditi tora iyi. Marekodzi ese Sandra asisi wako. Ndiye. Sandra asisi wako musikana umareni mini. Sandra ana my brothers. Even Melania. Wife yake jaicha Melania. Melania ndiaenda UK guys, no way ani marekodzi. Ndiye akandipa marekodzi iwawo. Ndapiwa trunk to tell you the truth, ndakapiwa trunk yemarekodzi nini. Ese vanhu vatanga kungotora. Vakatora sei? Ndaivapa kuti vashandise, but I know kuti nini ndogona kumarikavha marekodzi acho because vanhu vacho vandikapeva ndikuvaziva. Ndayanyora pasi marekodzi iwawo, ndayanyora pasi. Asi pawapo usikapiwe something. Ai waiting ngoma. Nito chimomira. Iwewe wati ndani akatora marekodzi ako? Faresha Mbare, Etherton Bini na anozani bana wewe. Auke Bulani. Atora marekodzi. Auke Bulani. Atora mamwe futhi. Even James Maridadi wepa radio akatora futhi mamwe marekodzi angu. James Maridadi. Kubva kwauri manje. Akatora marekodzi angu futhi. So I need to recover those records. I need to recover those vinyl angu. Ngoma manje une mangani ma vinyl? Like now ndofunga ndine 40
handakawanda izvinezvi ndondine futi but ndakutopindawo kana anonzi maflash because mafinal acho amashoma plus ezvinezvi handisina manidle aya handisina tsono ka you know that needle yataishandisa tsono yaye ayokusina matentable we need those things. I need to go to South Africa then ndotora matentables kufana kuenda South Africa ndonotora matentables but unoziva zvinhu zvakutaura unogona kurohwa nevanhu zvakutaura izvo papi ivapo and inini manje nditorova ini plus ndine timu yangu kainini ndinafana norova ini handiroweni ndine timu inotorova sainini ngawangodzora zvinhu zvangu chete marekodzi angu akatora ini ndakunotora matentables ndotanga basa rangu ini plus ninde golden finger kaini I got a golden finger plus the gold tooth futi front gold tooth ayana ishaki the front gold tooth kai plus maoko angu igold futi alright lo gara pasi apo pedza nyaya yekugara pasi apo gara pasi but what I'm saying, I just want to bring back old school music. What is an stereo one makore mangani? 7 years. But 1990. What I'm saying, takambotangira kuzimo ku Highfield. Hauna kubvira kuti zvakauya ku Highfield. Hauna kubvira kuti zvakuzimo. Saka mira let me tell you. Inini ndakaenda kukarata 1990 Shaggy ndisikakuziva. Ndakaridza kuzimo ini. Mino. Yo hauna kubvira kuti zvakuzimo. Listen, Mino. Wairizirani kuzimo? Ani 1989 wangu ndaibata mic. Ayo, waibata mic yani. You never knew me. Yani. Indakazo. Yajabi. Saka Bukatina Aland ranks wanga uri kupi? Uchibata mic yo. Na measure iga. Wanga uri kupi? Vanga vari kupi? Iwewe manje. Ndandiripo but you never knew me. Wakashara goripo. Inini? 75. 1989. She subtracted 1989 minus 1975. John Shop subtract that. What 14 years? Saka ndana yakubvumidzwa kupinda mudansi kumakore yawo. Ndaipinda. Wapinzwa nani? But what I'm trying to you hauna kubvira wapinda muzimu. Usanyebe. Iwe hauna kubvira wapinda muzimu iwewe. Zimbabwe. Iwewe hauna kubvira wapinda muzimu. Uchiitei? Ndakapinda uZimbabwe. Uchiitei? Kazoenda ku alright, let me continue what I'm saying. Kazoenda ku Rumors Night Club. From Rumors Night Club. Igore lipi? Rumors. I cannot I'm too old to try to. Une makore mangani manje? I'm 70 75. I'm 50 years. Do you know 15? How can he be 50 to 2024? Can I show you my ID? I can show you my ID. Ajita, uri 1975. Ayo handisi kuda usandiratidza. What I'm saying, I'm 50 years old. Say, uri 1975. Tiri muna 2024. Azviite kuti ute kana 49. Yeah, you can say that again. I'm going to tarisira 50 later on. And azviite futi. Aiwa. Calculate. Munani vazukuru aiwa idea idi kuonekwa panapa. But what I'm saying, iwo nevakwasha nevazukuru. Kana munhu ari wa 75 ane makore mangani? Ndati iwo nevakwasha nevazukuru chinyemba zvauita izvi. Munhu kana ane what I'm saying, listen, what I'm trying to say andide. Kana munhu
ari wa 75 like now ane makore mangani 25. Alright, saka chititaurira kuti uda kurikavha mareko dzako kunanizve dzokerera vanhu chavaona hangu vanhu vacho vadzokerera tibva tapedza zvatukuita bcause tanga takuenda kusiriko ayana ishagi with the golden tooth ndine golden finger but aiwa ndokona vanogona kumachengetawo I can buy because I've got money mari ndinayo iwe manje ndinayo mari I've got money ayana ishagi big up Thank respect you. Yes.